Kamsoroi Taikumbira wari pakadai tagara pasi mutundu wedu wapiruda taikumbira vecheche Roma vane ngoma tiridzire mutundu wedu uchiuya
Shakwana. Thank you. Pamsoroi. Regedzai tichita handover nguva ino kuna fadha vedu kuti vachitipedzesera basa redu. Uskara baba naramana kumana naramya mchene mwari vetarisiro dzavanu vose ngakuwanire rugare netsitsi vagomuregererawo matadzo ake ose. Dai Yesu mufudzi vakanaka vakamutungamirira kuimba yake tsvene, uko achazonogara pamwe chete naMwari Baba vedu, uko anozova nomufaro usingaperi pamwe chete navasande ose uye naMwari Baba vedu. Inzwai shoko rakanaka rakanyorwa naJohani chapter 11 verses 21 kusvika pa 27. Nomusi uyo Marita wakati kuna Jesu, mambo dai mainge muri pano, anshatsi yangu ingadai sina kufa. Asi kana zvino ose ndinosiva kuti Mwari anokupai chipi nechipi chamunenge makumbira kwaari. Yesu ndokumuti, anshatsi yako ichamukazve. Marita ndokuti itiwo, ongu ndinosiva kuti ichazomukazve kana wokumuka vafe nezuva remedziso. Yesu vakamuti, kumuka kwenyu ndini, upenyu hwenyu ndini. Uyo anonditendera kunyange akafa achava mupenyu, uyezve muno ose mupenyu,
kunge achinditendera haazofa narini ose. Izvi unosvitendera here? Iye ndokuchiti, hongu mambo, ndinotenderesa kuti imi ndimi Kristo, mwanakomana waMwari, uyo wainzi achauya pasi pano. Shoko rakanaka ratenzi. Amadzale Yesu anoti kumuka kwenyu ndini, upenyu kwenyu ndini, uyo anonditendera haazofa narini wose. Amadzadiwa, hama yedu yatorwa naMwari, mwoyo yedu inorwadza kwazvo kuti mumwe wedu watisiya, asi savatenderi tinosiva kuti Mwari musiki wake amudaidza. Muviri wake unodzokera muvhu, mawakabva uchazomutswa nesimba raMwari pazuva rokupedzisira, sezvakarehwa naKristu. Asi mweya wake uri mumaoko aMwari, unofanira kunadzwa naye kuti upinzwe kumusha mutsva. Saka hama yedu haina kutisiya chose kwete, asi yatitangira isu tichaitevera remezuva. Iye uyu watisiya acharamba achitirangarira nokutichengeta anotarisira kwatiri, kuti timufunge muminamato yedu, nokuti mweya wake unotsva neshungu dzokugara naMwari musiki wake. Ngatinyaradze shungu nemikumbiro yedu, ngatichimbonyararai tichimunamatira nechemumwoyo. Ngatimukumbirei atiregerere zvatakamukanganisira atiri mupenyu, nesuwo tichikanganwa zvakambotitadzirawo. Mupeiwo sororo risingaperi mambo, ngaazorore murugare. Ngatinamatei. Mambo Yesu Kristu, makati kwatiri, upenyu wenyu ndini, kumuka kwenyu ndini, nzira yokudenga ndini. Hama yedu Joseph Mutangadura yamakafira pachipiyaniso, yaidaitwa naMwari Baba venyu, pindai naye muparadiso achigaramo narini. Ngaabve munyika munofiwa, apinde musingafiwi. Ropa renyu rakayerera pachipiyaniso, ngariyeretse matadzo ake. Moyo wenyu munyoro unyorovese kutongwa kwake. Chipiyaniso chamakatapura chirerutse kurangwa kwake. Angorangwa chete nemuromo, anyenyeretse moto muzhinji. Nokurangwa kupi nokupi kwomushure mukufa kwedu. Ngawane mifaro yedenga yamakatsidzira vanosvarwa patsvene, vanosvarwa patsva nemvura namweya mutsvene. Amen. Mambo ngaarumbidzwe. Mwari mambo ishe vedenga napasi, iyi ndiyo imba yomwana wenyu Joseph Mutangadura, wetomuradzika. Vangere venyu ngavaichengete, vavengi varege kusvika padyo nayo. Muzita raBaba neroMwanakomana neramweya mutsvene. Ndinomwaya imba ine mvura inoyera, kuti iropafadzwe naMwari. Muzita raBaba neroMwanakomana neramweya mutsvene. Pinda mumba mako umu, usorore murugare, kudzamara umutswe naKristu, musi unomudzwa vanhu vose muvafi. Sorore, zamana musuno mutwa, are musuno mutwa manuna Kristo. Sorore, sorore na Kristo.
kumbira vana uyai mutora ivhu muchikanda muguva. Vana uyai mutora ivhu muchikanda mugwiro tichiimbirwa vedu nevekereke. Yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri huru, yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri huru, wakauya usina chino. Unatokera usina chino, uri uruva, yeuka iwe uri uri wa Mwari uri mupenyu, uri uruva, yeuka iwe uri uri wa Mwari uchinge wafa, uri uruva, yeuka iwe uri ndiye wakare wakagumba, uri uruva, yeuka iwe uri nebvuiro rauchadzokera, uri uruva, yeuka iwe uri Yesu muponesi achauya, uri uruva, yeuka iwe uri kuzokuvandidza vakafa, uri uruva, yeuka iwe yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri zidzamusuwa wevesatani, uri uruva, yeuka iwe uri yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri uri wa Mwari uri mupenyu, uri uruva, yeuka iwe uri uri wa Mwari uchinge wafa, uri uruva, yeuka iwe uri uchatumwa na mabasa ako, uri uruva, yeuka iwe uri agane agaipa, uri uruva, yeuka iwe uri aganaga uchatuswa nawo, uri uruva, yeuka iwe uri agaipa uchatomwa nawo, uri uruva, yeuka iwe uri Yesu muponesi achauya, uri uruva, yeuka iwe uzobata nzira yedenga, uri uruva, yeuka iwe uri Takuchikumbira iko zvino kuti vanoita basa rokuvhara mutumbi wehama yedu vapfuurire mberi nokuvhara. Takupfuurira mberi tichiimba iko zvino takubvisa the lowering machine nemacarpets so that vanoita basa rokuvhara mutumbi wehama yedu vaenderere mberi vachiita basa iroro. So ngatipfuurire mberi nokuimba. Tinotenda. Dada ni baine, kana no